Hello viewers, it's a beautiful afternoon. Nhasi tiri kuMbare Stoddart kwakune Star Rally uko kwakuna Vice President wedu vaConstantino Chiwenga vanga vari mumusha weMbare. Sezvamuri kuona tiri paMbare Netball Stadium kuStoddart kuMbare kwatichange tichisangana nevatsigiri MASUPPORTERS eZanu PF vachititaurirawo zvatakupinda mumaelections munext month. Vunga ndasangana nemukoma wangu wanga wakurali. Mukoma makasimba. I'm good. Shouldn't say Mgomo. Where you meet Panapo? Where you meet Panapo? I respect my president. All right. Zimbabwe will never ever be a colony again. Okay. Even my soldier, as vice president, we respect your speech. Even you, the president, in Mnangagwa. My name is Sifas. But King, you are a hero forever. Muribaba forever. One respect. Mbare kumbakwedu kwa tunogara number 7 kwa no trainer. But maximum respect King. You are a king for the kings for the world. Tibi mama yedu. Tibi mtara. Tuuna kutikazira mariadu. Ino is kwa line. Release kwa clitors and diamonds. So that we can have power to rule Zimbabwe. Yes, sir. Nyika inotongwa never yo. Brick on top of brick. It's over. Makasimbere vatiti. Mushe, mungatitsanangurire mufaro wamunawo muzwara nhasi. Mufaro wakapfurikidza muzwara nhasi ndotenda kuti patiri kuvhota mwana wese ari kungoita chinhu wani sezvatiri kungoita kuno. Tiri pachinhu wani. Tinotenda naizvozvo. Ngotenda na Vice President wedu auyo muMbare 6A. Tongowatenda nemarwedza kuti kutigadzira nemasuweji. Chingoti pamberi naED. Pamberi nekubatana. Pamberi nekudzidzisa vana ngavaende kuchikoro. Ndinotendawo kuna ED vanondichengeterawo vana vangu. Handigone kuvachengeta neubhishu-bhishu. Ndinotenda zvikuru ndiri supporter waPresident Emerson Dambudzo Mnangagwa muzwara nhasi. Ndikufara nechita chose changa chakakuta muno muMbare muStoddart. Zvikuratidza kuti tine rusiguro rwakasimba. Mwana wese weZimbabwe ari mukati menzvimbo yeMbare achisupporta president wedu Emerson Dambudzo Mnangagwa. Zvichiratidza kuti MANYAMA vhuvhu sekuimbiswa kwatakaitwa kuti tichawina zvine mutsindo. Tinotarisirawo kuti vaya vakapanduka vari kuita zvisiri izvo vadzoke mugwara kwaro vafambewo pamwe chete naPresident Mnangagwa tigowina zvine mutsindo. Vamune muchiti vakapanduka ndevapa mandu idzo matriple C. Isusu tiri kufara nekuti zvatiri kuitirwa neZanu PF zvakanyanyisa kuwanda nekuti makore ose ekumashure uku marodzi anga asingagadzirwi, especially road yekuenda kumasvingo yo takatanzwa nemapoto. Taitorwadziwa iko nezvekumaruzevha mabhoho azara, mvura takuita mairrigation, madhamu azara, magetsi akawandisa. Takamhenge tichitambura makore ose awa. Batikono tiri kufara, fuel maservice station azara. Pana chatiri kumbonyaya kutambudzika nezvazvo. Saka tiri kufara kuti vanhu vese ko zvino musangano pamasvingo ipapo. Hondo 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 ndati hondo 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 vaudzei vavhotere pamasvingo ndati hondo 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 ndati hondo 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 vaudzei vavhotere pamasvingo ndati